ringana kuya kuDare. Nyaya unzwana Stella nyaya ndekundipuma uroyi. Ndoda kuripwa nemombe imwe chete ndanyambo dzako chitupa nemare dai. Taura tinzwe tungasika. Pamusoro ichangamira. Ndakati danga rangu rakanga raita madhaka mudedza madhaka. Ndokubva zvanzi neanoshandira matsvaga madhoropazi anokwana kuita 20. Tavakira mumitunhu taisada kuti tione kubvisa mundo mumadhaka umo tidziise kunze. Wanga uri musi wa25 January. Ndadaro izvo ndakaenda muchisango chataitema chiri padyo nesu kune kumhiri kumwe kwerodhi. Ndokusvika ndokutema migodo yangu makuseni. Zvigodo zvangu ndikatema yakati simbei. Ndakatema zvigodo zvangu. Ndopandaenda kunodya ndokudzokazve. Ndokunotema futi nechepamberi ndaingosadza zvigodo zvakati simbei. Ndopandakaona iye achiuya tatenda mudevai ari chinhambwe sepapo ndobva ati ndimi. Ndikati ndini zvikanzi ibvai papa. Ndiri pamunda papo here zvikanzi ndozvandokutaurira kuti ibvai. Andaita sei? Vanzi mungatomba kunyimuka uzotema huni kune ndikati hatisi huni vadzandikutema. Ndikutema mapango edanga. Mombe dzangu dziri mashara ndine nazvo. Zvamuri kutaura nazvo neneni. Ndati ibvai papa. Pesa zvamunotemba inini. Unotemba kuti mukutemba kuye uroyi wenyu manje ndinokubatai ndichakubatai. Ine ndaka ndiri kuona kwese kwandinokwenda ndikufamba ndikukundwa ndinini. Ndichakubatai pagirazi. Makabva kumba kwangu makafana kumba kwangu mukadzi wangu akabva arwara. Saka zvese zvamuri kuita ndiri kuzviona. Makadzingwa kuchechuko makatodzingwa kuchechuko muchinzi nekuda kwekutonga seri munoda kutonga seri muchechi. Ko zvese izvi zviri kubva papi? Ndozvandikutaurira hamusi tete wangu hamusi hama yangu hatombodi kana kuti ukuona ipamba panya hatombodi kuna gumbore vanonyo makatuma vakasvika makatuma vanhu vakauya vakaisa sadza ndisipo mhuru dzangu dzikapera kufa dzese dzaifa dzakaisa musoro pamwe chete kudai. Saka imimi zvese zvamuri kuita ndikuzviona mukatuma futi mwenyu akauya akatananisa hanga yangu imwe yacho ndakabva ndatoishaya. Ininiwo ndokubva ndokusumuka ndokuenda kwandakaita kuna chairman titienzaniswe. Saka ndakazodzokerazve nekuti vangu vasina kuuya vangu vati tikuuya musi wesande havana kuuya. Ndokubva ndazodzokerazve kuna chairman ati tienzaniswe. Ndokubva vazouya vauya chairman yaakutaurwa nyaya iyi haana kusiya mashoko ake. Pamberi pachairman wacho akataura kuti ndakasvika kumba kwake mukadzi wake akasara akabva adi akabva asara akarwara ngedai. Zvazvaovhenekwa kwamakova unobhuyiwa wandauya mukadzi uyu. Zvino nasi wacho nandauya kunokwashi iye wacho akakwira. Makati munonga uri panechi? Nomombe imwe chete. Right. Apuma munhu haana kuyokari. Right. Dare rinoti vambadara chimusevenderi vambadara zvakataurwa ndimumanga kochiuya mushura dzekushora then mombe iyo then toisa mombe anogara kuti anogara kushango tukienda tichienda lero ndivadiko tiri kuenda kuWakefield yakanga iri yatumye area yekwana Muroyi. Shaka unobvisa mombe yemakosi ekundoita basa nekuti havauyi vanhu nevanhu nekundoita
basa iroro haarori kungoita basa iroro kuti mombe itorwe. Nemakosi enyu marito? Makosi angu musi wandakauya ndakabhadhara $50. Iye yanhasi $20. $70 makosi. $70. Okay. Mochiona mapurisa kutaura kuti munoita sei? $70. I think ndichada kubvisa another chivamanyora makosi 120 yekuti anopuwe default judgment. Ndinofanira kubvisa mari? Tanoisa pamwe 50 yobva ita 120 makosi enyaya 120.